Guys, muri right here. Ndiko zvifambiro zvangu kuWestgate. Handika. No, ndasanganawo nababa. Vanditi sisi makatsimba here. Ndakandobva ndatoignore ndikati baba vanongada kutondidena inini. Zvikanzi aiwa sisi ndine nyaya nemi. Ndakati gandimire you never know. Zvikanzi sisi ndaimbokutorai mapictures kudhara. Ndaichitokutsvagai. Ndakati manditora mapictures kudhara kopi. Zvikanzi aikashi. Tarisai muone mapictures aya ari panapa. Ai, mapictures aya muripo. Ndaikutsvagai because ndinoda mari yangu. Ndakati tiripo. Ndabva ndanyepera kuda kuti kunge munhu adzungaira but chokwadi guys, kune vese vanotorwa mapictures nemacameramen vachiregedza kubhadhara mari dzavo, please bhadharai because madam boss ndo pavari apa. Mavaona munodisplayiwa. So kubva nhasi I refuse display. I refuse. How can you display me, my brother, like that? Excuse me. Oh my God. But anyway, guys, what I'm saying is, makatora my pictures. Guys, vana vanenge vachago mari vachago kubatsira, but vanotora futi my pictures kuma weddings. So numbers zenyu zinoti chimuvaudzawo numbers zenyu so that mozohaiwa kuma weddings. 0772. So ndinobatise cameraman. Hanzi chi? 0772 955 808. My weddings, my kitchen party, my birthday party, kuzvikoro, kumafaro, everywhere, every time and everything. Asi mi mama kandi display ring. Aiwa nande chokutsvaga itete. Uye ndakanyara fani kuti imi munhu musvinhu akasvika so munga display nyangwe vanhu vese vari papa varatidza kuva vasvinu but vanoratidza kuti havana mari saka ndiri kunyara fani asi ndafara ndakuona. Thank you.